Kuotete chishaya kudya ngemabva roa kanaka kuti madzati wenga dzatitu kashiro kwazo tine maya kanaka inopinda amatsese inogara pakudenga kunaba bawa kanaka pano timusha wedu tinoziwawo imwe nyika iyo tichaye dange kufara iyo tirikudayezwa takayezwa pasi pano ndimusi kiwedu Mwari kuti tizogatsirira ngeyo nzvimbo yakanaka iyo Jesu wakaenda kofanira kugadzira wakati sira izwi ndichadzo kandomutora pano handimusha wedu tinoziwawo imwe nyika chipo chaye dange kufara ukoti rikudayezwa pasi pano tinochema tinorwadzwa ndi Satani tinoyedzwa shiro kwazvo tichita mbudzika kwazvo asi tinoziva kuti pano ndimusha wedu.